Hi people, how you guys? Hey, hey, Naxi blah blah, Chinaka Tracy, what do you say? Mm. Oh, Mijamba, my Hannah, how are you? Muri bohere guys. Indanyara zvamainyara chaizvo kwezvokumboseka guys. Ndakanyarisisa. Shelter Pamire, Trimo Masika, how are you? Jeffrey Jefferson Tarusenga Nancy Selvin Nyasha Nyampaguma Team and Dewa, how are you? Locadia Ziteam. Gachero ndikutotsvaga mahetsi nemakepi akawanda sha. Barbara Jaya, Perseverance, what do you say? Tribal Masika. Oh, Precious Good long time. Danyaren. Ndanyarisa yati unotosvika 50 here tikasvika 50 ndongo pashi update changu chandinacho what I'll just peruse then maybe on Wednesday tozonyatsoita live yaka because I had promised kuti ndichaita a live stream nagogo nasekuru nhasi but you can see ndikubva kudzoka kusvika izvozvi nditobvawo kusvika manje so Mponda Esther uri boy here. Ndanyara isn't kuneta like I'm tired. Yeah, kind of verse how you I'm tired. But anyway, you do not see just cover 5 minutes. Don't go to ga. Ndazina namufundisi ndingoti pane nditaurewo but not zvimwe zvavachasitaura ivo ndangonzi ndingopa kaupdate kadiki diki kataifanira kuita nhasi saka ndichangoita peruse. Okay, Edwina Venge, uyai nadzo. Bring the herds please. Uyai nadzo teti ndikasvika pa5 minutes. Azi zvinodiwa zuro tipe nyaya tinzwe toda kurara ingodha aiwa ndoitakanekera nepesi zvosvika pa5 minutes maybe ndoti gaga ndoinda zvangu ndonozorora as well. Ndoda kuvata ndoda kutovata hwasi ndiri pano wani melody konda nani uri boyere gracious amon how you ye tasvika 50 Messi Ganga uri boyere anyway so Sharon ndakutaura nyaya so that ndotikasire kuita sei kudona and I'm not sure if I'm gonna aid anyone nhasi. So nhasi what we did was we went to anonzani this place yacho inogara nagogo taifanira enda straight kune place yacho yavanga kune like 4 different areas dzekuti tinge tichitarira handiti inini I was busy nezvimwe zvinhu zvanguwo so saka ndazodi takazoronga ndikati ndokwanisa kuita free nhasi like I told you guys before kuti mina I'm like quitting that day but then pastor vakazoti no if you do that ko inini ndozodi but zvimwe zvese ndandasubmita kuna mufundisi inini I wasn't even taking anything kunzewa kuti pandakatumwawo ndakabva ndangotorawo like makeke eMother's Day chazokuradzai video yacho as well. We've got it. Parakaita mahand over pastor was there as well and also pataibvunza
nyaya yekunzi wati yakambonetsa. Then today tikapfuura uno kwatapfuura nako just to make sure kuti zvakamira sei, but that part I think mufundisi ndo vachakwanisa kuita sei kunge vachiita peruse through because yo ndosaka inini ndakataura paya kuti kwaya kwamaita question kwaya it's as good as a void, guys. I'm not even like lying to you guys. If you see me like this, it means since morning kusvika izvozvi it's 9 p.m. Imagine I was with Sekuru na Gogo since morning kusvika ndasopesera hangu kuvaona musi weMother's Day. That was the last time I saw them. Saka ndazovaona nhasi, ndaona nhasi taenda kwakawanda guys, handidi kureva nhema, tanzonza just kuti tinge tine clarity so that apasi taka confusion kuside kwangu kwamufundisi. Saka tanzonza kwese, tinzonza kwese, ndo zvandokwanisa kutaura. Then isusu bva ndati kutaizotawo meeting yedu namufundisi, tata meeting namufundisi, ndobva tati isusu let's proceed kwani kuri kurahwa kuti kune misha iriko after taenda kwese kwatataenda handiti. Saka tazoona kuti zvakakodzera zvazvo kuti kunge uchiindwa kunotsvaga rusevha kana uriko, kana kuti because papa neoption yerusevha irworwo. Then because I've never been to like place yanoenda nekushamba kuya kusaidi ikoko ndokwatata sei mufundisi vatitaura kwazvina problem, because aifanira live stream like I said before tese navo, but hatina kuzoita tatinga tiipostpone because time yatazobvako guys yange yaenda inda ndakutyawo kudzoka kumba ndega waona manje because nhasi boys anga risipo. So taenda kuya taona maplaces ataona sofa akaita sekuti it's like handisi kuti munonzi muchi lese kana uchigara lese iri growth point. Saka growth point kune like inenge ichinzikana kuti location iyoyo. So ndo ikoko kwataona mastand aya takwanisa kuona maviri. Saka takwanisa kuona maviri paya tikaona vanhu vacho vese tikabvunzawo zvitavhunza, ndikatorawo mapicture, ndikatora zvividhio so that like kana ndakuzochidiscasa patinoidiscasa kana kuita sei zvinenge zvichionekwa kuti ndepapa chuziwa kana kuti ndepapa ari kuita ndepapa siri kuita. So mufundisi vati nditaure kuti mari yataugwa and but zvese ndinazvo futi paaudio because I didn't want any drama rekunzi masitara mari yenyu yemusoro wenyu isiri iyo. Saka I was recording everything, even kwese kwatati tichienda ndo mamwe acho zvangu ndisingazokwanisi kumaisa because like aya. Saka ndaisa price wayo ese zvese kwese kumastage koko ndandichiisa maaudio woona manje kuitira mangwana sazonzi vakataura kuti kana kuti mari yakati izvo zvavaireva nhema maona manje. Then batakombeya procedure yachoni yaitaugwa kunzi unowana sei land ipapo zvichifamba sei tobva taita comparison nemumwe akatimanyisa guys ka behind the scenes kunoitika madhirama dai mutimboziva zvenyinyi. Da inini ndakaguma ndataura kuti inini handikudeveri kureva nhema, munozongondiudza kana matichi pane chaiko kunzi ndo uku kune nzvimbo, ndo pandichasimuka, ndo pandichazotora foni yekuti hazvishuwa alright because the drama ranga riri too much and for me I think hasanambohandla nyaya dzemalendi. Saka I was not like tolerating zvimwe zvezvinhu izvozvo because handizvihwisisi panguva iyoyo because kune mumwe aigona kumanyisa oti pauri kuuya kuno ibva wakabata mari yekutenga lendi. I'm like what, I've never seen that. Why would someone go kunoona nemaziso ako kudai so wonzi asi pauri kuya uzoona uya wakabata mari yekuti ubva use wabhadhara. Tikati ina handisati ndambozviwawo izvozvo. Saka because of that ndakabva ndati kunani namufundisi aichi madii matita take control of the situation yezveland nangambozvikwanisi zvokuti munhu unokuudza kuti anzi wakabata mari ina handizivi. Zvakafanira kuti wewe unobva munomba woenda mutaundi woenda pana Copacabana wobva pana Copacabana woenda muTV sales wabva imo woenda mubhata wonoona shangu tafizi yako vemubhata kuti uyasi uya wakabata mari. Hakuna zvakadero
unoenda kundoona, waenda kundoona wobva wodzokera wotasa maprice. Maona manje. So with this person, yeah, the land the price yacho yavaitaura yaiva attractive. Maona manje. Iri attractive in terms of kuti zvavafanira kuti, for example, unogona kunzi land kunzi $500. Unobva $500, that's cheap. Maona manje. So anonga kuda kutohwisa kuti sei zvonzi $500 utoti gani ndinoona because imari yakachipa. But then wakuda kuchiti chega tione kuti pakaita semunhu oti kana uchiya kuno usangouya uchifamba 1-2 wakabata mari. So ndemamwe machallenges iwayo. And I remember kuti with this person aibva nditumire futi airtime yekuti ndifonere mumwe wacho nevamwe vanhu vacho chivafonera guys nangu handizvigoni zvokwadi kudai so. Saka pane pamwe pacho pandakambozonzi namufundisi akazochinja here, akazoti kudii, kana akangotaura ultimatum yekuti yai makabata mari, seriously speaking we are dropping him. So ndanamufonera futi over the weekend chingonzwa kuti vakazoita sei, zvikanzi lendi itoripo asi wakabata mari. Ndobva ndamubvunza mubvunzo wekuti ina handizviwisisi kuti why are you like forcing us kuti tiuye munhu akabata mari. Ona manje zvofamba sei ipapo. Zvikanzi because munhu anenge achiti vanhu veHarare imimi munongouya muchibvunza land, mabvunza land hamutenge mobva maenda. Ndikati but still kana ndichiuya ndikuya kuzoda kuona land iwe ukaziva kuti munhu acho akatibatira kamari kangu it means right, ngatiti ndauya ikokoko pamwe anoda kundiratidza kwacho kuzarisa suku koka ndakubva komuka ndikatorwa mari yacho niyo apa isi yangu imari neyadiswa nevanhu ndogoya ndakabata mari sei. Ona manje ndozvezvimamwe machallenges ataiona muted kapuya kurwara uripi. So ndobva vasiwa mufundisi akati no ngatisiyane nazvo. Ndobva vazonzwa akawanda aibuda kudivi kwatazoenda nhasi. Saka pavaindiudza maprice inini ndaitobvunza kuti hakuna here mamwe ari affordable rochi. So like kune matypes nhasi tanoona like patakwanisa kusvika tasvika tikaona 2. Saka tichazodzoka tichiona mamwe acho vanoti like vane zita ravanodarinzira rekuti is it Junduru or Gandu, I'm not so sure. Then there is another one inenge ichinzi iri kuri. Saka inini ndati okay ndaona 2 aya nhasi nemufundisi. Pamuchadecide kuti muchadzoka zona mamwe ndida kuonawo amataura kuti 1 yacho iri kure ndione kuti kure kwacho kwakamira sei. Then mamwe 2 acho aya meaning kuti anobva aita 3 hatisati taona right now. Zvikanzi munoita kana makutoda kudaroka munomukira makusenseni because vanenge vada kunobata rifunga vanhuwo pamwe vasati vaenda kuziminda dzavo vakatoenda mabasa avo. Saka ndozvezvimwe izvozvo. So I think on Wednesday todzokera kunoona inini ndapersista kuti hazviiti here kuti vamboonawo kwacho kunonzi kwakaita kure kwachoni asi pari pekurima. So 2 ataona aya vari kumati anzi inonzi 20/30. Saka kana ichinzi 20/30 hamna kuti zvorevei asi anzi ndozvandandichibata pamanotsi nepamaaudio pandachirekodha 20/30 ndoya vanga vachitaura yacho because handisi kuti vanomezha nekirere budget aparadzwa pano pacho papachira ini ndichipaona maziso panga pachiratidza kuti pahombe topfuura mastendi atiri kunokwana baba wedai ndo maonyera ndandichiita. Saka ndingatobatanidza kuti stendi ino nestendi iyo ndo patachiona ipapo pataona pese apa dzimba dzikuratidza kuti dziri pedo negrowth point, pedo neprimary school, padhuze neshopping center, padhuze neclinic, mudhuze nekuzasi kwacho kune river. Saka pakaita like sendiraini ireya inoita kunge like kutoti dzimwe kumba. Saka ndo zvakwakaita ikoko kwataenda kunoona kwacho. Then price yavo ivo ndobva vati ivo vanoita $2,000 ndo price yataudzwa navo. Ndo ndakabvunza kuti manje isusu haisiyikela kuti tomboti tikuitira someone kaivo vatauya navo because sekuru nambuya vanga varipo. So that kana vakaonawo vochiuti apa tapada kwati hatipadi seipapo vanga vachitokombeya vega. Saka pavanga vachikombeya paya for the first time I'm not gonna lie to you guys, mbuya ndanyatsa kuona kusununguka kwavo kwese nhasi because I think semunhu anga ajaira kuitira vanhu majuti atsvaga kamari pavaona setup iyoyo vabva vaona sekuti setup yavo inova alawa futi kuti vange vachikwanisa kuita majuti nyange vari ikoko.
The first thing chandanotice hangu because ndanyatsotaura kuti iyi yekutanga ndaiona but ndafarira hangu yechi2 ndo yandanyatsa kufarira because ihombe kupfuura yekutanga ndo zvavanga vachitaura. Then but tapostponda kuita live stream navo. Why? Because sekuru ndofunga vanga vanepawo pemumwoyo wavo kuti ndoda kumbonotanga ndatarirawo kana kuti divi reBeatrice. Mina I don't know anything about Beatrice. Saka ndachitotsanangura ngati inini handidi kuita zvinhu zvokuti umozonzi hanzi vakarambidzwa nokuti vakadii koko, but so far so good. Land yawanikwa iri kudivi kweshamba roduko ndo kutori neland ikoko. Procedure yachoni iri kutaurwa yachoni iri a little bit straightforward than vakati huyai makabata mari. Tangoenda takadero chifamba kuti 1212 vakatotiratidza for free. Hatina kumbochajiwa kunzi mauya uzoonere chii pano, hatina kuzomubva kuti pazofonerwa sabhuku nanani komiti, hapana kumbofonerwa. But procedure yachoni yangu achiti iwo unoratidzwa kana waratidzwa before wabudisa mari kuti hanzi ndakubudisa mari ndofunga kuti oiketuketu, then subbook and chief ndo vamunotanga maona pouya poonekwa kuti shwa panotenderwa kunzi patengeswe here kana kuti kwete. Ndo mahwira ndaita ini. Then ponzi approved rather than kuti unonzi huya asi ichobva ikoko huya ukabata ekera uri kutosvika mubhadhara after mabhadharana mozoenda kwani sabhuku kwachief zvozongoyo but mune matobhadhara kuna sabhuku ukuku. It's the procedure yekuti nigirikini vavo sabhuku before watombopa uyuyu haumupi kana chunhu uyu ari kuti hanzi panele dzachoni dzese apa huindi uri 1 kane munhu iyeye because isusu tatoenda tatiri 1 2 3 veikoko 3 then isusu tabva tiri 4 saka in total tatiri 7 vaenda ikoko. So yeah, ina hangu ndandakanyarara handina hangu chandachitaura ndandichingotevera sure sezvo mufundisi variwo vari kulidha chinhu chacho inini ndachingotevera ndiri kumashure. Ndadero paya ndichingoona zvese ndichingorekodha ndichidii chava voice notes angu chiisiwo kuti mavhidhiyo. Ndobva tamubvunza kuti mukadzikisa munodzikisa zvokusvika papi, imba amboti kana ndazodzikisa ndogona kusvika pa180 ikati isusu haakani mufundisi ndo vanga vakunegotiata maona manje. So ndo zviripo right now kuti ari kuti kana zvazoti ndanyanya kudzika kusvika pekupedzisira pa ndisingachatsukunuki ingatodzika kusvika because iyatanga ne2. So I had a feeling yekuti maybe it's not 2 exactly but ada kutangira pamusoro ozodzika kusvika paactual price yacho yaari kutengesa nayo ndobva ati 1.6 and handichabvi ipapo futi. Ndo zvataura kuti anokwanisa kuitengesa that 20 by 30 yachoni kuti kuti 20 ndokuinda ukuereka kuti kudii inchana chingoona icho kuti panhu pakakura ndo zvandichiona apa padhuze nepama. So I think ndo location iyoyo yandiri kutaura nezvayo iyi. Then the other one yange iri kumusoro kwanzi isame price but ipapa kaita padoko doko kupfuura kumwe kwacho. Apa pari padoko plus ndaona kunge like unoziva zvokuti zvezviya unogona kunge munhu ane imba landlord ka but ane imba iwo wako vakaimba yako but wakuta kunge uri roja ralandlord something like that. So that's what I felt. And even in terms of road andichaya kuti saka kana uchasa road uchienda saka vanofamba nepa vanenge vachipfuura bamba pamwana kwazvofamba sei amene zvapakaita karoad kakwako. The second one was actually far much better. Ndikatopa chivawo anadi kunyeba ndada kuti achikwata pamberi paJehovha papo ndapachiva paJehovha dada ndine mari ndatoti location kacho kakanaka gesi vane kuri magetsi kune dzimba dzine mazita zikasendiraini akoti not kaste idzo dzimba dzakadero. So ndipo patiri right now. Ona taurako Edna anenge achiziva price yake kuti price yakati saka ipapo aparamba kati inini chi handibvi pa 1.6 ndo pandoita sei pandoita. Ende ndanzwa kuti from heads up zatapiwa kwanzi lese ukatengesewa land iyoyo the first thing you have to do cheresa mugodhi panhu ipapo. So normally like ndachiona hangu like masendirani mamwe achoni ekuti pakapegwa pachoni pakavakwa nevamwe
munhu anongonovaka kana kuti kaseko kokuratidza kuti pane munhu ipapo, kana kuti zigomba rakangocherwa richinzi ndo mugodhi wake. Handizi kuti kubatire here kana kuti kuratidza kuti am here, I don't know kuti zvinorevei, but ndo zvanda ndichinotisa kusaidi relocation iroro. Saka hatisi kuziva kuti kuri kunzi kumadhundu kwacho, kumadhunduru kunenge kusiri like handinoona tiri murodhu hinzi shamba kuna namusaningozitako indinongoti Musami. I think it's not Musami, guys. Musana ndizi ikoko like ndono confused nokuti panonzi Musana yakwati Musami somewhere ipapa around papa pane location iripo. Tikatozopuwa tona umwe vacho vangu vachitiperekedza because taperekedzwa nevanhu 3 vanogara imomo. Handizi kuti mumwe wacho anga achiacta as chii, but ndiye anga achienda nesu kwese. Iye anga aripopo murume anotange anotoitwa kakurespectwa. Saka batoti yes, ndakapuwa appointment. Saka ndachozoti nhasi muri kuuya ndobva totendera nesu tikatodzokera, because I remember kuti patasvika ka tisati tatomboenda kure kwanzi endai munovadedza vauye ndo vanhu ndiwe. Saka kureva kuti ndofunga paprotocol ka ndiye anenge anoratidza, kana aratidza modi mochinzwisana kuti sei apedza. Haizi kuti anoshanda sawitness kana anoshanda sani murume iyeyo. Saka after that tikatongonomudzosera. That was it. Position yake yange iri yekuti afamba nengo even varidzi veland papa aripo mumwe wacho anga achingotevera ari mumasurewo futi achitsinga achiita sei. And ndangofarira hangu the way anga achitaura nesu vakangoti zvinonzwisika, endai henyu kana madi mafarira munongozotiudza kuti mafafarira here, kanawo musinawo hatimanikidze vanhu zvakangonaka futi. Even uyu because anga neland yechitu yazofarirwa stereki nagogo. Aiwa gogo dai mama vaone here ndatomborowana kuti gogo ira mafarira vapaita pari papoka. I was in shock ndikati gogo ava, I wasn't even expecting kuti gogo vachafarira panhu pokuzokusvika level. So now hamina kuti pachaenda kune 3 more idzodzo kuti vachadai here kana kuti havasi kuda. Tongoti ne 3 more dzatofanira kuzoona. But uku sekuru vati hanzi vanga vachimbobvunza zvekubhitisi. I don't know anything about bhitisi. Ende zveshuwa zvamwari handinasi kuzombobuda pano ndichiti ndikunotsvaga stand in bhitisi. Ndine chitorevera nhema. Ini ndingosimuka ndanzi handei unoutawo uchiona kuti ndozvotupita. Because mufundisi vari kuti mina handidi kufamba ndega, ndoda unoita sei, ndoda kundoyekera, ndoda kufamba nekuti ndiwakatanga chinhu chacho, saka uda kundisiya kuti ndiite sei ndega. Unoona manje saka ndo zviripo izvozvo guys. So ndo mageneral updates andangoya nawo izvozvizvi. Sikuziva kuti pane chimwe here because ndangotaura zvandani namufundisi nditaure. Zvimwe zvacho like I said before, I'll keep saying this. Zvimwe zvachoni mufundisi ndiye achataura musi weWednesday. Iroro rinenge risiri level rangu. Rinenge risiri level rangu rekuti nditotaurawo zvimwe. Saka kana wakupinda mubox, please ndapota. Inhangu handizo kuzobvunzwa kuti saka so. Ndingada kunyepa, handidi kureva nhema, ende handidi kupindura zvinhu zvandisingazive. Ndangotaura zvaitika nhasi ndo zvandataura. In general zvandanzi namufundisi nditaurewo. Zvimwe mufundisi vari kuzotaura musi weWednesday, because ndangozoti ngatisvike musi weWednesday. I hope ndezina kunyara guys. Hanzi bhitisi ndokumondoro. Ndazovabvunza ivo ndikati sekuri kumukutaura zvekubhitisi, asi kumondoro ndokune dzimwe hama dzenyu here? Vakati yes, ndokune dzimwe hama dzavo. Kuona manje ndozvavapindura achita. Saka maybe that's why he actually preferred Mondoro. But what can we do? We don't know anyone anozwa kuti chaiyo ari kutengeswa kwakamira sei, because mamwe acho ndakazenge ndakuudzwa, excuse me, ndakuudzwa nangu kuti hanzi ekumondoro ikoko kuna munhu wakagara 5 years vatengeserwa nemuridzi weland nasabhuku chete. Handisi kuti area ipi, mondoro yakakura guys. Saka hanzi vadero chishu ndobva vabvisa after 5 years. So who wants that guys? Ndosaka ndakati aiwa inini hama kuti hazveland itai, inini hangu ndinenge ndiri kumba kwedu kuita zvinhu zvangu, mozongondiudza kuti kwanzi kwakati, tisingatoenda ikoko
ndichionawo hangu ndirizi ndofunda mufundisi kuti alright ini chiteerera zvandinenge ndangosuspecta ndivandati mufundisi apa pakamira sei ipapo ndotaura ndimboregi. So far so good. I think that's what we have. And the Gogo is very happy. Gogo vakutoona basa ravo rakawanda zvakare mukati melocation, guys. She was excited. I was actually shocked. Wow, from what I've seen, sekuru vanoda panorima. Gogo vari kufarira ipapo pasecondary stand vari kupafarira singaite. So now mufundi vati hanzi kana maenda kumhonduro ikokoko endai but mochienda kana mangwana tononzwa kuti imimi kubhitirisi kwacho kwavari kutaura kuti handambotasva kuti hakuwanike here moende vosi sati ndingafambi tichiti nai vedu veti kutsvagawo zvene nai vedu veti kutsvagawo zvene aiwa you cannot do that because apapo pakaitwa 2 weeks kana kutsvaga kuti vavatsvagire pekuvaka zvobva pawanikwa idzodzi 2 dzatanoona then maybe 3 more yandarequesta kuti daumbononoti kwacho kunzi kwakaita kurende papi. So that's pretty much it. So ndo zvati kuti ina ndizoziviwo ipapo manje wanda dopota anzisalinga asi ndazvimasilinga. So guys, that's all guys. Kata wakupinda mototaurawo dzimwe ndaposta zvisizvo guys. Wrong post. Nai ndaposta zvisizvo. Naendise link. Guys, kana makupinda mubox musasandibvunzawo zveuyu guys. Zveuyu zvatopera so makutopinda itopinda nedzimwe nyaya dziri different because handizoti zvinhu zvokonzera commotion neconfusion isiri necessary. Oh, ndazvisapota emauti. Ndopenge here nhaimi. Ndokunyara. Ndanyara guys. Ndasingachaoni guys. Ndanyara zvemi. Ndaisa link, angada link uyu. Zikangoita 3 minutes munhu asina kupinda ndobva ndaenda live yangu. Guys, pane akamakawo matemba sandakaita here. Ayo guys, ngandimbotaura nyaya yematemba guys. Pane akamakawo matembe necabbage. Amana kana ndikunyepera. I literally don't know why demba ndakarimaka to the last extent nyangu rikakangwa sei. Ndinongonzwa ndakunzwa chirungurira. Kuzwa chirungurira ichi chinge chichi heartburn chisingaperi ka. Ndochandichinzwa ichocho. Ona ndari ligarate shimashori sei. Boy. Oh guys, by the way, tikaenda kumagandiwa kwacho kutaurwa kunzi kugundu kwacho kana kuti there is a name ravanodana naro magandu or gandiwa or dhunduru kana kuti tikaona kuri cheap kana mariwo ikakwanisa kusvika ipapo toti say was right now as far as I'm concerned you've got 735 US dollars ndo yakareizika. Ndo yakareizika. Ndo mari yakabata yakareizika pawiki riya 735 US dollars. So meaning kuti kana uyu akazoti ndaidzikisa kusvika apa for you cheta kutomira pana gogo vanotombuya vachitoti wedwe wana vane ndo zvinenge zvaakuitika but excuse me. Let's see Indiana. Edna as matemba anondisa hati beni apa nhasi ndasvika aripo andazvifunga ndatoda kuti uudze guys ndangoseva nemuto ndasvika makazara demba maimwana necabbage white ndaritsika cabbage nhasi guys. Cabbage. Yo, I wasn't even expecting it. Nhasi ndichari qoboloza. Moro wanda dopota. Ndesero. Uripo. Uri kunyara chete.
Kunyara. Guys, kuneta. Kunyara zodera kuisa. Eh? Unaiwa nikatola kulewa mudzimba. Ungati kwandi kunaiwe? Ndati kunaiwa. Kunyara. Ungachiteko nasi. Eh? Ungachiteko nasi. Nasi. Sightseeing. Ungachiteko. Nasi sakara dunya. Uri pikiwe. But those kuberen aba. Cape Town. Uri bo. I'm Uri good. What's up? seko shamwari ya Wanda. Yeah, I'm good. What is you? Ndiri bo. Kutaura wakadero sei ndinogara pedo zvoone. Ndikaniswedera duze. Network ya Badona. Network ya Dona uchida kuswedera. Students. Are you looking at noise? Kurma timu riri kubi. My brothers angu ereka kuti vamwe vanombopinda munomu. Vananzwanani wangu. Na timu rese rombotata naro apa. Nine times ndakamba live. Waiza. Vana the floor nana uyu mina ndise mina kana varipo nana manjenjenje. Nama jenje. The floor ndo wangu my God. Ndakamirira. Ani. The floor. Mbotanga iye. Kokamira kasi. Tinombotaura nyaya yakati mfeso wangu yo. I come with the charger. Where is it? The floor unomziva wewe sekuru wewe. Mfeso wako pakuti chi sekuru wewe. Unozachi. Why ndiri mfeso wangu? Panodhisa ndomira naye waiza. Panodhisa. Sawa panodhisa nomira naye. Ndinoda kutokubloga. Saka kandidhisa nomira naye. Ayo panodhisiwa. Panodhisiwa. Ati? Apa ndinombora. Panodhisiwa nomira naye. Ona ndinombora nachiko. Nasi apa ndakapasa ngoma naye. Tikumborowa chibhodoro. Uripi? Iro. Nasi Uribi. Inoza ndiri kubi apa ndiri Cape Town apa ndiri PE. Wakashanyirani bhebhi rako riripi? Bhebhi rako rinoenda kumusha. Kunogumba kukapa uchienda kuPE sei? Alright. Kubasa madhire basa. Sasa madhire basa kanongofamba uchimbodai kudai. Unoona wakamkati my guy. Unouya padhuze. Wait. Iwe ukapfeka chikabudura here. Tinozoona manhazinyeni. Alright. Alright ayo wakapfeka. Akapfeka. Unochivarairwa, aiwa unochivarairwa kaunenge usingaoni zvoitika. Unongazii itika ka. Unototi hatungobuda mafesi. Urikupi? Kwa uyu. Arikupi? Anzi Edina uyu arikupi? Miriam Edina. Ndiku England. Edina apane munhu wanga ari maEcosse kandikumwa ndi Edina. Ndiku England. Kuri England. Kuri Boku England. Wow. How is the weather over there? The weather's cool. Serious? Chimochora yakati chirungu. Yeah. Chimochora yakati chirungu. What? Azewa. Akuru wacho nora chama. Chimochora yakati chirungu. Can you process the visa for us, please? We wish you come that side. I'm sorry, I can't do that.
Serious? Ah, man. Hey, Why not? Why not though? But Huh? why not though? But Like, why should I process a visa for you? we are the same people friend or something like that. You see, I'm my friend's friend. Which apple? Which apple? Which apple, my brother? Not airport people, you know. I'm your friend's friend. So I'm your friend's friend. Become your friend because Aiwa kuda watodona angane maeko mina ndiisekera umbotaura vanhu zvokwadi vanhu ngavavataura vana richard vaindepiko nhasi kune mwana unzi zenzile unomuziva kune mwana unzi busy b mwemucolored so unomuziva mina ndiselinga mena vakapinda busy bee. ndaisalinga Oh no. tomuna kusenzera message iwe komoya anonzani newe wanda Uyu anonzi Kelvin. kevidongo What's up, dude? I don't even have a organization that gave you. I just the thing you only going to that I'm go until that kevidongo. kevidongo mira zvimabhebhi zviuya handisi kuziva kuti nhasi muvhuroka asi muvhuroka vanenge vatanga basa chamwari asi kuti varipiwa naruo zvimabhebhi bhebhika I want to end the life quick, man. Why you end the life? You make me so nobody else will eat that. Why is it? ndeipi Hey, what's up? tiri bokisi bizi Sorry, say Sharon. Yes, Wanda. zvikubizi bi wakatindwa musoro rini Ndakachinja for weekend. aya hanzi ikona dheni mhoro zvedheni Oh, Dandan, long time is number, Abano. ndinoshamisika akauti wanga waripi patikuhwama eungaiti Nandiri busy, man. Anenge ari kubva kwana Wanda. kwana wanda tobvita iwewe Inini why is it? Uri kupita maeko. Ndati uri kubika maeko. maeko ari kubvepikani maeko ari kubvepiga iti Imbocheka Sheri. mationi mira tione kuna dheni futi kuti zviri kufamba sei saka ikozvinondi apa handisi kuona kana chinhu chacho chinonge chakakurosa kudai kuti ndione kuti wamute here kana kuti hauna umute izvi andatofurisa kai hello Yes, Sharon. Yes, Sharon. ndatofurisa kai ndafuriswa avo ndo vafurisa avo vana wanda dheni mira ti unmute pamwe ndivana wanda wangwani mauyu dheni Yebo, wadi. dheni uri pai naiwe hakusiko kune vanhu vakutaura kusure kwako Yeah, ndikoko. ndikoka Yeah. uri pai uri kubasa Yeah, nduma works. Mera ndodzoka time. iri bho ya ndiyo ndava ndamuziva ndiakambo kana singangasi pane mwakamboya nebvuta achindi kubasa ndichazondiye kodasi uri seiko Yes, Sharon. busy b unmute izvi neiwe kosi kutonhorwa kai asi kutonhora kusouth africa zvikuderwa Yo, kuri kutonhora mai mwana kutonhora. nekukotonhora zvikudereko kuno kusaka pachichasvika kuno kuti tafakanitanga Asi busy. Ai ninangu chando handichide. saka ikurabuda papi kutapa Eh? kuti saka eko ipapa patiri vatatu kudai vakadzi chete rabuda papi eko Riripo futi.
Mino ndizvikufamba sei? Hanzi tiri vatatu vakadzi chete koveko rine basa nerume. Zeroka. Mama mastatement ako unongochi mawana kupiwe. Izvi tikatika varume ndo vanombouya nemativi ari kurira kumasure. Ona manje. Ameno imbovheta. Naiwe memo uri sei? Ndiri bo, kuri sei ikoko? Kuri nani, kuri sei kubasa? Basa kuri bo. Alright. Zvinofadza. Ndiri right uri sei memo? Wakarukwa zvakanaka. Thank you. Hazvikwadzi here? Yo, zvinorwadza. Anyway guys, ngata 2 minutes vanhu venyu vasina kudzoka ndodonha hanguka. Kodonhereshi. Ndisave data ka. I'm saving the data. I'm saving the data. I'm saving the data. Tatusabva wanyanya kudaro ndakaona muchimuriwo wakachekwa natsano. Aya, no comment. Munhu akatorira kuikira rake roshizha rake baiginya. Shizha risina kutombopfuura nepabanga. Apa maimwana nesystem yekuti akangoona kana kavheji kakaboka kambichana anobvarira asi. Sikaendegara ndichiona mashizha akangorashwa asina kuchekwa. Ini ndamubvunza nezuro manje. Kwe unongoita basa rekurasha muriwo sei? Zvikanzi akaboka. Kungoboka. Zvikanzi rakaboka saka handichacheki. Kunotora mashizha ese kuti unoziva kuti gonyene lapepeka porosi rakaita seko saka vheji hachacheki nekuti raita seko raborwa nekuti rakadyiwa negumwe. Steven. Asakura. Hanzi rakaboka. Mwana adye zvinhu zvakaboka. Every time unotozoona mavheji akazara kutoita chibhanduru. Uchoti kumavheji tatenga akawanda zvafamba sei? Nezuro ndopakabudza. Confused kuti zvinofamba sei. Iwe wanda floor Maria. Ndiani kwari kuti the floor? Izai vanhu vani. Ndanzwa kuti ndiri kutsvaga uri mwana wani une mazino mangani? Imi the floor hamuna kwenyu. Wanda uyu ati hanzika mune muchiwanzirwa musipo imimi. Paipa mune muchinanirwa nevanhu. Wanda anenge achimira mucomment section achimira nemi. Iko nomapropo munanaira. Aiwa ndakubvunza akafanwa hainambotuka mubvunzo yange mubvunza dango Wanda. Sorry zvako Wanda. Ngeti kure game akadaro. So aiwa tati sorry hako ndakubvunza kuti iwewe usichisekuru ichi chiko tamupesi wako sei? Sashe chinondwa ndiri chisekuru manje nini? Muri jaya here. Amazati. Makanzi amajaya mirapa. Imuka kutosimuka muchopesa samakumbo motoenda pamaline mune majaya. Yes. Ngazata 3 weeks ago manga muti ndirigeto youth. Saka muna kuramba kunzi muri sekuru here. Muri sekuru. Saka makategori ako akawandisa pamwe rinonzi ghetto youth pamwe rinonzi dunge youth. Akati ghetto youth ndiani? Ndakupaizira kuti ghetto youth. Unoiziya timu yacho. Unoiziya timu yacho. Iko zvoda kunzi sekuru. Asa hamusi here. Mwana wangu asati ane mwana saka asati ndasekuru. Basa. Shuwa kwakutokompita imimi the floor motopinda mutsetse mumwe chete naWanda kuita competition yekunzi jaya. Yuwi. Haya. Ndingotadza I feel young at heart. Haimi the floor akakuti ndinge youth ndiani ye.
ndiwe wakati Vizivi kuzobvunza anobvunza akati hakuziya ari kuzanyaya ndiye akanditi kwanzesi ndongeyuti saka Wanda uri papi zvako nai Wanda ndati uri papi zvako handiri paPE zvinoizvi okay sekura ndokuti waiziva iwe uchadhererewe idai kuti maiziva nimurangere chero uneni nhasani kasina peri pano dombo kutsvinyirawo ndakakutsvinyira papi pandakakutsvinyira zuro wakamira-mirapo uchisapota nichinzi guvhudende pano nyaya isati yapera inaitobvunza kuti uri semunhu ari kuwadzira shero zvina wakadii kumira-mira wakadii kumira-mira kuti no don't do that iwe wakasapota ndotoziva wakaisa souti diode zviro handikutembe yaunitembe riri manje ubva watogara waziva kuti zeflo akaona uchidyiwa anotouya nesaga remakonye nemana bii muri michezviri makatsika sei naye zvamamhorisa vamwe kadeva unenge wapenyurwa nemagelezi vapfana nazviona memo uyo anoheta akakufika memo itapirwa nayo kaudharo iri zvihangu nyara memo memo unari kublas memo anenge mera moya ningodikika memo asi memo anenge mera moya ningodikika ausikomitikana memo acho arikublasha ndinotoera mwoyo saka ndositoziva nditoshambisiko ndinotoera mwoyo saka ndatoshambisikokutaura zvemwoyo handiwaona kuti wabva watodiwa ndagara zoona ko ndinganyepereiko kuti Benson mamuripiko hanzi vanhu vanogona kurambana takatarisa pano saputse muchato yevanhu memo wadiwa neyouth yataura nashero ndazvinzwa the flow saka togadzira muchato ere kuna December the flow watokumuchato the flow handi ndimasikana kwanza iye hatidi vakomana vanotitambisa saka takutotaura zvemuchato zvemuchato nanavavanhu ava zvemuchato neupapa namuzambia watopinda mumba nemuchato aiwa tataura nekepu not one zambia anopinga wataura wapi uyu ane kepu Wanda first one rokare guys sanisani mulivereke zvenyu aiwa noti wewe tati mufeso wako mukomana okay vakaroora vesa iyo usautaure I'm taken. I'm still singing and searching memo on. That's I'm singing. Oh my god. Sing when searching. Yeah. Memo watopinda machena. Wapati muri mpi here izvezvi randikuonaro apa. Name memo. Uri obe. Ndiripo panapo panditoona. I mean now. I don't know what am I.
Oh, one year you. Send a home. Wanda, wati wakarora sena akusi department kwa kunyarare kamfeswa kwa sasa. Ndabana nyarara urai. Yeah. Uyedza mfeswa kwa sasa. Iyo nyarara, akona kuda kukocha munhu. Kunyarara ripoterera nyara. Tera nyara. Uri memo. Indogara Botswana. Seriously? Yes. Aya. Andinoziva kurasa unhu kunyepera mukomana da kunyenga. Yesho. Andinyange paFacebook. Sayo ndinyenga pa live you. Wait. Sorry guys. Kana DM me live one. Andozvo mazwane. Memo asida kuita zvechi old school zvotokumirira paside paper. Tinonyora tsamba, rekunyora tsamba memo kazvizi tsamba, tinonyora tsamba. The flow kati. Ndikati uda kuita zvegeneration yekuti mukomana ari wane mosquito achitamira chibhebhi. Aiwa maya. Takabva kuku takabva kuku. Mosquito ndakandadona network dzakwa. Mene zvasvika. Mati, I'm in London. Muri kuti chi, muda kupikirwa chi? vakomana vari kutya kuningirikira kunyenga chibhebhi. Vakomana. Hanzi nofanga kudaidza. Point of correct mukomana. Okay, Bururu Wanda. Bururu wako anonzana. Kelvin. Yeah, okay, Mr. Kelvin. Anozike Vidongo. Imbosiya ngati foni yako nebasa chibhebhi chiri papa. Imbosiya zvefoni isafoni basa. Nandi kunyora tsamba. Nandi kuratidza kunyora tsamba. Kuitwa zvekudanana. Please be what was said. Iri kunyorwa ishinda. Nai. Yeah, paper. Hey, iri pano nasi. Memo, hanzi pakudanana. Hanzi chiko. Ati muronga dzerudo. No, maya disappear. The flow, the flow nyaya dzake dzari kumixa panapa. Apana dzandiri kumixa. Busy B. Memo ari kudwa nemufana arongochaya mvura seradiator. Akabata grazu. Hanzi Kelvin. The flow. Yes. Arongochaya mvura seradiator. I want the flow and one is. The flow. Ndosaka nchinzi the flow zvinongoflow waona zvogobuda. I'm very observant. Saka ndokupere namba dzamemo. Aiwa memo sorry handi dambudziko rikuitika ndeuti ndakachera nezuro chaya saka ndakwanza the flow. Iyo mfana akada kutamba nemafeelings evanhu karisi bhora kai. Aiwa asina mafeelings evanhu but aiwa. Unoziva kuti zvinorovesa nemheni. Plus angachati kudiko the flow. Angachati kudiko. Kelvin, hanzi pamandaita small uri kutoramba. Ayo mayazi kana riri madhiri wayo bo correct. Correct, mfanira kwari kuzvidziva kuti kwazi correct zvari kutaura izvozvo. Aiwa achidei. Yo, ndiri baba kai. Ndibaba kanyorwa kuti baba. Aiwa hapana kanyorwa baba. Ndikawo baba kari pandiri kakanudza kuti baba vane right yese yekuita zvavo. Hakuna pazvakanyorwa. Ndokutorasika manje ikoko.
Pane munhu ari kutaura kuti network yangu inetsa. Kelvin, Guys, there's a Kelvin. jealous person here. Une Why iwewe network yangu yangonetsa? vanhu vanonzi vana baba vanhu No. vane chitupa chezenge. Wapinda network yangu inge isiri kunetsa. Iwo une chitupa chezenge here ndifu. Une chitupa chakaita sei? Ndine chitupa chezenge. Sauri baba. Yes. Ndimi waya vane Bonzwi chinhu ndangu. Iwe uri youth. Hausi baba uri youth, unongonzi uri youth. Alright. Saka tina kuna wakadzi vaviri guys. Aiwa waramba kudhara mfana wangu watamisa nzvadzi yangu nema-filling station. Chakuroesa nemheni. Maya ndokwasangomutesera mufana wangu. Don't worry Peter. Iwe kuti idomatitsire mbasiri here rinoti wapasora. Hanzi chakurovesa nemheni. Muri kuona chii? Kana wakuzomuti ndunge oramba. Ndunge yitona urovesa vanhu nemheni. Jona asika ngeru guys. Asika ngeru ndiani. Arova aripiko mazuva ano? Ndakatozora mwana Ru akanobviswa zino, remember zino rake there. Wow, network yanetsa. Urikuti Sharon tuti Ongori chiremba wacho bvisa zino. Muzambia ndiye akabvisa zino. Guys, ndakuenda live inabata ndikunzwa good night. Bye bye. Sharon emajealous. Handisi kunzwa kana chinhu. Guys, handisi kuhwa ndikunzwa zvinhu zvakabreaka break. Ini uri kundinzwa wani. Hey. Ini ndiri kukunzwa wani. Vana wanda Uri vaAfrica. kubreaka zvisingaiti. Restart phone yako. Zvakunzwika. Vakomana Saka ndokuita kuti phone yangu isahwa here guys. because tinonema too much. Vana wanda vanozvati ukaisa wrong pin code pakadhi rinomedzewa ndo hapana time. Vanga tikonje pakazopaka network yanga ichinetsa. Kuti umwe amboti kwanzi ndikuda memo, the next thing kwanzi ndakarora nezuro. Ndosaka zvazvino. But ikangoita 2 minutes ndo handaenda ndobva ndazorora ndakuvata. Kosora chiite kunasa. Hapana ndakavata. Saka vanodzokera futi kunorara. Ndazvo akatsvaka noshenda kuita musikana webasa. Ndakakudza don't fire musikana webasa. Iko zvino you're tired all the time. Noita tichiri ipapo mai vangu vari kutakota kupresa vakavhikira pera rese kanzi ndaona mumwe ndikati musandipinza mazvibhadhiri zvenyu handichati zvostresa izvo. Inotora musikana webasa. mwana ari kuda mwana. Ivo hationa kuti vakunomhanyira kunorarama kuseniseni. Wakuzwa zvokuita. Wakuzwa zvokuita. Mirekudzwe. Saka mama vangu bva vati unonyeba wakasenda text message ndakaiverenga vandaiignore ndobva vasenda WhatsApp vandaiverenga vandaiignore bva vata zvekufona. Kanzi ndati ndakaona mumwe musikana panapa ndikati nangu handichadi. Chikanzi saka uri mwana wangu abikirwa nani nekusukirwa nani niwe mwana wangu ndo munoita bhoi ikoko. Kati avanenge chirwa ndidhai. Kuzosuka itesei ndanzi zvikanzi aiwa ndezvinonetsa saka zvandotoitaka ndakutokutumira nhamba bva vatumira nhamba zitaura remunhu handakufone ndakaignore. Dhai anoda kubikira iwe unenge usipo unenge uri kwako Gazaland. ndaignore bva vandibhipa futi handakupindira vandisendera message zvikanzi wataura nehere ndikati mitaura ineni handidi zvondistresa zvikanzi aiwa saka manje handisi kuzoti
vakazopa musikana wenhamba dzangu here because ndavata ndichingobhipiwa nemunhu iye 1 kusvika dzasvika kuma10 zuro ndichingobhipiwa vananyumoti I think ndiye munhu ari kundibhipa ndobva asenda arikuda basa zvanzi zviri sei ana kuipindira bvati ndimobhi anani muzivini wedu we zvakaasvambisirezazve ipa munhu basa asi zvokuzvonzinoita responsibility yangu ndo zvandisingadi izvozvo izvo zvaidayo varipo guys. You don't understand the feeling and I had last time guys. I'm not saying kuti munhu wese ndozvaari but wakuziva zvimwe zvinhu zvokugadzirisa makona before anything. Saka anobvisa zvinhu zvacho murumu iyoyo zvese zvandakakanda imomo nehasha ndiani musikana wacho ndo panotangira basa kapa. The next thing ndi kudze statement yanobhata kuti ndiri kurida basa nditumire mari yebhasi ani hwakanyari kutsvagira wacho ikoko mari yebhasi anosponsora pana tete bhula panapa anosponsor nanzvadzi memo anosponsor mufana ndiko mamisa ndingonaripiko handizivini saka watoramba musikana webasa Shero watoramba kuti kumba kwako kuita kumadheodheo kuno musikana webasa unoziva kuti isi kuno kuuk hatina kana yo iwewo dzofulo ina ndakumba ndikomba nemaishirondinogara isimba yangu ndototi imba yangu ai ndingadire kuti imba yangu here ikoko kwavo kwaruda ivo ndo vari kutoda munhu iko kuti agari pana mwana wavangane achinoda kumba kwenyu rumu yako anenge achingoti haisa kanenge achiti ndeyalandlord anototi rumu ndeyangu unoda kutondipedza manotsi zvako but it remains the same thing ari kuda musikana kuti anga ari panapa maishironi inhanda basa nazvo but kaiwo handiri kuda kubikira dhai here chinonzi ndimaishironi vari kuda musikana webasa ndio vari kuita zveshuwaka inhandauda kuita empower umwe munhu naiwe inhandisuda kuita empower handisi kuda kuita empower stress. The last one wakatipinza stress handisina mbovhura ndafarira zvinowanikwa wani saka ndine hati break yamaid wedu ndicho okay uda healing koinini basi uri kuda healing ndingapewo basa mba kwedu zvingaita mufolowa here guys omi akakupa mapresent shema omi akakupa mapresents ehealing wana usati ahila urida mamwe handida kuti atafana ndova nemunyama ona shwere vanobva adona vafana vachipinda vafana mune mamhepo imboendai kugungwa munogeza munyama busy oda kuzemberana kwawakaita ndovana uri kwanzi tina vakadzi vada kuti iyembera jamani mina hanzi guys vakangotoka tichatonzwi why guys ndotwire munyama vana uyu vakangodzerera chete ndakuda kutaura hanzi wada kumbonogezwa munyama munyama weye kutona kuti kudikira ini angachidzi innocent iri papa une mazita mangani mafana mageto youth takachimboita inodzi research kutakiridza iriteka unoti sei musingabudikire jama sei sikadiri hatisi kuzwa zvataura chimbobudikirayo ai hatikobudikira zvokumanya mufana wangu ada kuona zvisekuru here weshamwari sheroka imbonyarara sekuru shandodana nazvo zviri kuno une majelasi nendebvu dzangu ndazviona ndiutangu iniri kunoku ndine boyfriend sekuru here saka uda unoshotesa neboyfriend yako iri koko ndikuti ungada kuona zvisekuru zvandodanana nazvo here
urudara inini rega utaura nemageto youth Hazi andikupindura keiwo uda kuita jealous namunhu wangu. Hai. Anosira. Ndosaka ndisiri kudavira. Ende ndoda kuti vapedzerane. Ivo vachava nemunhu wandizivi. Ende kana akangoita drama, inini I'm not part of that. Saka ndiponyara Anza anoswera kutorongedza bhegi rake. saka anoswera rwese. mageto youth Mai vangu ndo vanoda zvemunhu. Inini nyange ndikamuda but mai vangu ndo vari kupedzisa. Pani yaidasira panzira. Pana kuridza music guys, usaridza music ka. mageto youth Vasanaro varipi naini. Amboposta but ambokomenta ndandi. Iwe Innocent, iwe kuti basa kutoona bhora zvako ipapapo. Ndine maeko emwana. Pane nyaya yatasira munzira. taura tu Ya memo wazoti kuti mfana wangu astika ko zvina chakwasine kutaura. But mfana ndiye astika mfana ndiye awanza beans Shero anditombopindura inanatiko mfana anga atiko uyo ari muchihudhu atikwanza akaroora kwakasara German vari muchiorange ndobva wati ndada chimuku then the next thing anzi ndakaroora nezuro ndikati kuenda kupinza munhu pafilling station memo kada kupinza kunai kuda kutamba nemafilings amemo mapinda pafilling station iwo munhu ari kuLondon ungabve filling station ukukapa how komemo yanzvadzi yangu wati kuti Shero ndatinyakwera hanzvadzi yavo German papacho vachazati hanzvadzi yavo yaipani ngiri pared gear hanzi saka inini izvozvizvi iwo flow iwewe ndodanana newe uri kunzwa here kuti ndiri kunzi ati break so uri kuzvinzwa ndiri kutozvinzwa bata pachest pakwa kunzwa reflow vashasha andiri kunzwa kuti kuvu reflow mashata aiwa unomboona panopazi haya aisarenda mageto youth aperwa nedhata ndosanga vachiti bhayi gava intendo vadi dhata rodress two mageto youth atadza bata dhata rekuningirikira kana isi madays etairwa nezuva 2 hours vakamirira chimoko vatadza ita 5 minutes yedhata ingotaura kuti madays ako days of our lives ndourume hwatokaiwo eka days of your life iwoka iyo generation yasiyana kekonisha wakana kusviba kwandakaita kwanga kusviba kwekutaimira I didn't know kuti wakasviba ndesinambotaimira deni akatsvuka samabhula handi vasikana mimi makangotsvuka makagara mudzimba imomo isichirwa nezuva bhula ndiani ndonzi BCB adaira ndiani mirai gogoshamisa mukauro hanzi antori serious nhamo yekuzimu wesi kumusha zvese hatisi kuzviramba koini last time ndakaoneswa chamutava nhava wani neuya wekomaragada akandionesa akandipinza bhizi kwete yekumboseka kuita bhizi b ndaita senyuchi unomarareni ndichitedza kuvata 2 boys munhu angaenda kuboyfriend zvokuseka munhu yaandawana will never forget hanzi kuita BCB vedu vemuzandida I was a busy bee chamwari havagoi kurambira futi vapedza wobva wazoudzwa namai vake manje kuti hati mai acho ndakati mai acho musadere moziva handikangochifunga noti jehovha ka hameno zvanga zvatoitika paya tiri kutosanga kutomboseka ndogwadziwa
Ando vakazotaura kuti akambopenga anomwa mapirisi ekutostabiliza. Asi ndakazviziva adzokera zve. Saka ubva ipapo ndatina ndichapi zvevanhu vano. Saka mai vangu manje vari kupesisa kuti ngakuye munhu taura pekutanga. ndonyaya ini ndosaka ndakarwadziwa. Ndosaka ndikuti kuna the floor ndine heart break. Ndine heart break iyoyo. Komana nemusikana chete. Heart break asingori heart break yako iri kuda chii? Heart break yako iri kuda chii? I need to heal. I need to heal. Asi break yako Shero inotopodzwa nekuuya kwemumwe munhu. Go what if akatadhira mafutisa irororo okutiza oenda kunoita chiboyfriend chake chaanoita uita 3 days asingakudaviri mafoni achikudavisa nemaboyfriend rake. Shero ndoziva kuti zvorwadza kutini. Saka ndati ndouya ini. Asi ndozvandinoziva kushanda muno muzimu kwakasiyana nekushanda kuzhe kuti handingati hanchokwadi. Ndikamboitawo maid kuSouth Africa uko. Zvinhu zvakatosiyana ndeunotorichengetedza basa iroro. Handisi kuti nawe kuti unongoshandira murungu here. Saka pane that respect and fear kaunoisa kuona manje. Kuno kutongodherera mai mwana hani musikana wanburi unyemba dzakuretika. Unofanira kutaura nechirungu. Anyaziva kuti pana madhamu panapa. Madhamu zvinobatsira munhu unongoinda. Nyange ukasamutuma kuti tsvairapo unongoinda kana afunga zvokuinda. Kana angogara kuinda kwotori nani. Pane munhu unoinda kuzvikomba zvake 4 days ariko kobva auya achikurafura futi abva ikoko. Ona manje. Shero, I know kuti uri kuradzikana because ndandisipo hangu wakati ajelousicity kuti umhanda unoona chimunde mwe yako ndiri kure. Ingozvaaccepta kuti kuti sisi wakane chimunde mwe. Kubodzwa chinhu kana wangu. Hanziko. Hanzi. Wakafila jealous kuti vane chimunde mwe chavo sisi. Kwete wani zvi. Apa ndo department kwavo vanoita 2 3 kwete wani. Kwendangane wani kachine bass mangwana changane chine soprano. Anotorekota mavoice. Aida kwaya. Somebody chine 10. Saka memo unoda nebhesi rikati ane 10. Chi? Aya, undoziva zvatuta. Hapana ndoda. Hazviti kuti mavoice akafanana. Indoda nesoprano. Indoda bass. Ndodi soprano. Ini nangu voice hoarse voice. Ndinozobude papi. Hoarse voice plus soprano. Ndinomutomusa zvemunhu wacho. Naye. Ndinoda bass kamwari. Unofana kuvhunduka ka. Type dzedu tiri very stubborn kavamwe. Musoro yakaoma kuti ngi. Ndoda nesoprano. Nangu soprano I cannot. Achati naiwe Sharon. Wanga usingauti nairapo nongori kuti. Wangu andiunyebera chamwari. Ndotomudza kuti kundinyangadza. Patuka nditi Sharon. Yo shamwari. Eka ndavhunduka. Makapfeka chidindikire chichi. Ishedhera makapfeka ndichichi. Makadi the floor. Zviri sei Masawi? Iripo muridzi wechirongwa chero wakadi zvako. Uri Masawi, how are you muribo? Iripo and my 2 sisters makadi zvenyu. Makadini wa Masawi. Iripo the B.
ini chero Bibi. iripo muri sei? ini ndangopindira kuti ndikubatsire shero ka. Kuti undibatsira nei? I know kuti wakadisappointwa nemusikana uya handiti ka. Zvinorwadza sterek, but good advice inobva kuma-elders ka ndeyekuti kana uchinge waradziswa nasomeone usatore marwadzo ako iwayo. Ndati kana uchinge warwadziswa ndati kana uchinge warwadziswa nasomeone handiti ka usatore marwadzo ako waendesa kuna someone kuti hati yako ipore. Apa ndiri kuona kuti uri kunyanya kuwanza hasha dzako kunani, kuna the flow, but danger iripo manje ndeyekuti unogona kumuluza nekuda kwehuturu. Cool it down hanzvadzi yangu handiti ka. Zvinowanikwa muupenyu izvo, but uri kunyanya kuwanzira the flow hasha asinawo chaatadza, but unogona kumuluza nezvinhu zvisina nebasa rese. Saka cool down handiti ka. Thank you zvenyu Masawi, thank you zvenyu. Kubvira last tichikopoterwa. Isu vatata kuona muchatapa tinogona kutokuona muchirambana ipapapa. Kusaka as ma-elders tangoti tiuyo tisikokubatsirai sevana mawana. Saka no musanyanye kuwanzirana hasha stereki. Thank you zvenyu Masawi. Ndingobhombiwa panapa. Right, thank you. Aiwa ndatopedza so. Nditombokufuzika kuti kana muda kunza confusion and commotion in this world muone manje ndiani ada kukonzera confusion. Kana the flow achibreak my heart daily zvinofamba sei manje? Aiwa but ka amungamba maunza ka kukonzerana kwenyu kwamune muchiita ma-heartbreaks yenyu pano kapajekerera munogadzirisana kuseri kwakwandibreaka hati yangu pano kokana achindibreaka pano achisekera nemumwe mabhebhi zvinofamba sei? But handiti iwo nguva yese unenge uchingomurwirira. Inga takatombotaura wanhu kuti uyu anoda zvevakadzi wanhu ukati aewa ukatirambira wanhu. Saka zvinotoita seiwo manje. Saka unenge uchimbomurwirira. Saka ingomuda akadaro, chingomuda akadaro, ndo zvaariwo izvozvo. Vamasawi nachimbodzipinda but apa makundipisa kapo. Alright, bye murare zvakanaka. Murare zvakanaka vanhu vaMwari. Ngomuda akadaro. Vamasawi wenyakwesa. Hanjani ari kuimbirwa mebo. Memo ndiwo uri kuti jangomuda akadaro. Savage. I was doing that. I didn't manage mebo. Yo, people of this nation. Muda akadaro. Runotosapotwa naVamasawi naelder wavaMasawi. Rudo Mari angarugone. Aiwa. Uda kuti kudina. Ari kudya umwe mari ndiani? Ndiwe ndini. Pane mari here pakati pedapa. Wati rudo rwemari. Waimba rudo rwemari. Nokuda dada naye rudo. Nah, I would never sing that song for the flow. Why should I waste my words? Why should I waste my words for the flow? No dada na mangwana dada na anotokuza kusandi dada neni anditombodika na kuzinzwa. Aiwa rutondifungira. Achika chimwe chibaby. Sharon apa rutondifungira. Intro murudo. Datozona vana tsano noshipa pa. Ona kufinyamisa kungati hausi kuda rudo. Ai.
andona ndombokureleasa kachimboenda kuna memo. aiwa zvekutumwa ndo zvandisingadi. Aiwa but iwo the floor mira kana uchida bhebi zveshuwa waizoenda mba kwamanjenjenje kunoitei. Kwamanjenjenje ndakatumwa naLincoln. Chero haazi muZambia. Zambia ari koko muZambia. muZambia ari kutaura ari kuseka kufoni kwake. Ari kuseka zvavarikutaura zvedu. No, he's not. Zambia, how are you, my brother? You are not the Facebook David. Ndada kutomufamba ndada kutombomnyeya kuti saka bhebhi rake riripi muZambia. So iwe muZambia iwe the flow enda nefoni pana muZambia ndakuvhunza ari kukunza alright ngedza auya aswedera ataure kuswedera padhuze kandi bosi I feel like ndiri kudeedzera kuti uzvinzwe. aiwa kuzvinza ari kukunzwa Tota zvokutongorera neiwe muZambia iwe muZambia unogona shona how iwe the flow kana wakutaura kuti muZambia ka itaura chokwadi kuti by birth muZambia birth certificate asi akakurira muZimbabwe uchatinyesa pane ada kuti muZambia is kuti munhu wekuZambia aiwa anonzi muZambia. Ndosaka ndatochavika kuti muZambia unogoseka sei how washina sei ndomudzidzisa shonazvo hazviti munhu unokurunga shona kudaro kuita kuivhuna kuita kukurunga kuna zvakadero ndokumasvingo kao ndokumasvingo uri kuZambia futi papi kumasvingo papi paguti moziva papi kuzakati momodai neparoika muchinda takadai sitoisina nekwanyika saka munogoita muZambia pakuti chii the flow you mislead the nation. Zvinoshamisa zvikuru kwazvo unoona manje saka usati dhereyo vanhu kumasvingo wakusvoda andikambosvodeiwaka ndasvodeswa ndasingazivi ende ndada kufambai zikamboiti ndogokufambai sei ndichagofambika sei hazvichatoiti waziva munhu unonzi Serina kuri anzi kurunzirwa anzi ndokwedu ini ndiri kwamaraire mukuziva kwamaraire samoto laharuwa of course padzovawo zvazo torwa arikuanizvomasvoka asi ndakutorwa munhikwi excuse me waungonoti wakoda kudhigirira munhu ka Shero uri kunzwa munhiki kana uchiuda kutoseredzera uchiimagina uchirova haruva asi aiwa zvenaimi vamuZambia isu tinongorwa kuti kune vanonzi vamuZambia ndo nickname yenyuka yekuti vamuZambia kuti vamuZambia saka imi moti munhu kada munhu imi munhu waizoguma enda kumba korime bhebhi sei kundosiya ufu isadza ke kundosiya sadza pamba pemumwe mudzimai iwe mudzimai wako kuZimbabwe kudhaispora kunoga mashopu ekuti anowanikwa zvinhu zvaata sezviro anenge ari kure saka kana the flow achigara
What would you say? Hello. Ndati. Handisi kuwa ndati. Okay, kandiye pa this. I think my freezer. Now freezer chikuchinja kumzambi aruga. Okay, ndanchiti. The floor arugara kudhuze kunogara nenyika kunotengeswa upfu wacho. Saka being community yedu yechiZimba. Tovigira kanege. Upfu. Zvebaza. Asika nyangwe mukavigira na ufu aifana kuudza mudzimai kuti ndichamboendawo nemwe mudzimai kutomuvigira ufu ndozvandichamboita mumadhamu ndozine ufu watumigwa wakanzi ati akabatwa pakaipa here pakaenda wakabatwa chii pani pakabatwa here pakaipa pakaenda kunosiya ufu oiko zvinangwasinakubatwa pakaipa but waizoenda sei asina kundiudza kuinda all the way kupisa fuel kamota kako ikako kwakunda mai mwana ndiuber driver ko wasvike ikoko toda kuti ndandiri offline imi mamuzambia muchareverera zvinhu zvisizvemi makandiona nandiri paline musi wacho ndaivapo ndogara ndiripo 24/7 saka indozvita zvokutozohwa paindaneti kuti vanhu vakavigirana ufu ukasiwa padoorstep kuti ndizive kuti dzimba dzekulandakaita seaii handina kutopinda ndakosiya ufu una kupinda ndandiriko here kopo pakazofumugwanzi wakapuwa chidya chehukuko zvakafamba sei aiwa chidya chehuku ndechekutanga chakudhara chai chaunoziva vanhu ndosada kuti ndandoziva kakoni makazopanana manjenje inobheka kudoka ndobhekerwa mafetikuku kana kuiswa mamabhidzi akaiswa chikendi keke taivako zvokubheka handiko taivako ndisikosha zvimwe munongo muchingoita makanyarira musingatiudzi chinenge zvazokupamwe kana wazonyimwa mari yako ndopo unoti hanziye ndakauya neufu hapana kana nyaya kani manjenje nemuzukuru wangu kupinda pamanjenjenjemi ini ndikugirila the floor hapana yake noti ndambudoti manjenje unogoita uzukuru namanjenjenje sei Shero uchiri kuramba musoro chikwanzimba yauri maketeni akanaka kumba kwakanaka kuya ndo uyu baba vacho vanogadzira maketeni vanosona atizivi dzakagona kudekoreta zvakanaka zvakanaka haiwa zvakanaka kana kuri kokuyekera kuya kuno asi ndokowegocha the floor anoshaina this other dash kanzi akambi antisocial na the floor ndizvozvo kare ndendiri kupakawanaaazvo the floor chirungu unonyanya kuzochiwanza when you're talking to us tiri kuno kuzimbabwe some of us atikuzivi kuengland wondiudza kuti akambi antisocial udazama kuti chii uchindiudza zvaantisocial but uchazonyanya kuwanza chirungu like your english is too much my friend manje ndoda mari yangu auya kuzozviwiririra manjenjenjazozviwiririra sekuru ipewo kama yenyu mari naye ndinetsera chikwereti ndiani iye the flow naye maputi saudamadema aunombotenga maputi wakangotora anga ari mumba mako iwe akauya akakasi really sekuru ipewo kamunhu yeye mari yake okay ndingatonzwa 4 kg dzeupfu plus maputi anga ari mangani maputi under 50 p each waumana kana metsi dzacho naye waumana anga ari 5 pounds andakatona asi 10 wait guys naye what the floor yes iwo zira rako unopfeka vhesi uda kubudisa ma6 pack the floor ndazvinhu ivi vhesi wayaona kupi naishero vhesi yaona kupi ino pendeketera kuri kubuda iro 6 pack iyo isama kuri kupisa ora ane mamasumu
Zvikuramba uchembera gai zviviri izvi. Itei so masuri kudaiwo so muZambia. Itei so utasise kudai. Itei so. Never man. Muzukuru bado muzukuru wangu. Ingoitei kazi. Ingoitei for muzukuru manjenjenje. Ndiriwo manjenjenje moziva. Mageto Aiwa, nemekira muzukuru kuri muZambia itei kazi. Ndavhara kumeso. Itei kazi. Itei bamaideo so t-shirt kamubati. Iwe. Umebona nini wakati mara hii zikisa moto wako man. Leo man. Sikimi akusimi zvidhara zvo zvinobuda zvakapfeka zvimasamasheti mobva mabuda nechumaheti mobva mati pose makadai so. tisu manje kuhati tasvika kuma40 tofanira kungosipaka wawo. Mucheno totorowa hatina sori baba. Shero chitora nyaya yako tinzwi. Yo, calm down. Uye bodo. Inga zvakaoma shuwa. Tadzoserwa tinotenda muZambia vaita kuti timboonawo zvikwadi nhangu hafu back defense yasekuru the floor. Because dai pasina izvozvo tatanzwa nawo makeyboard ai. Mwana manje. Sharon usatakatipesa ngwaisi. Every morning ndosendera mapicture. Iyo hautombondisendera, hausendere gitoti yako pana. Zvofumurana kumatamba, zvofumurana. Senda pafoni ipi? Wakandi blow. Sharon the floor, zvofumurana. Mukutumira pafoni ipi? Maybe mukutumira kufoni ziri kusvitsa message. Iyoyo yacho sada kusungaira, fuda unyepera kusungaira iwe. Ndonyepera kusungaira ichida kutotorwa mafoto kuti ndigototumirawo kana painternet zviri pafuro ndiri mukati megomo ndichimudza kuti I'm traveling. Umwanoisa makomo ka? Saka the floor kutumira ani mapikicha. Maybe akutumira another Sharon asiri inini. Exactly. No, chifunga kucommunicate another actual Sharon, yet that person is another Sharon. Amfoni mangu na Sharon. Saka anofanirwa kunyora kuti kuseva namba dzako dzakanzi Sharon Shema TV. Then mumwe wekuda ndi Sharon isorobi ameno. You guys not going. I'm leaving. Yes, uda kubudisa zita yangu. Uda kuedita kuti Sharon my love. Uda kuti chiipapo. Uda kuedita my sweetheart. Iro rikutochinjwa iro. Uda kuti tsotsa pamberi pewana unyari. Guys, amaisoro bipengai, maisoro bipengai. Asima face munombotitisa chose apa ndosangana newo ndo paunondisa pa screen saver paunobva wazvita rimwe screen saver ndoskiri racho anditokariona wakaskiri racho hariti askiri racho hariti kani ai ndaitonyangadzwa ini ndikaona zita rangu rakanyatsonyorwa kunzi Sharon Manjera ndati why the full name though kuti Sharon Manjera. I know it's my name but then why you I don't at least kana Shero ona Sheri chipo Manjera make sure that's the actual one. Sharon Ngobi, Sharon Yogera. Ndakatonzwa chibhonzo and I'm not even gonna lie. Ndakatochinzwa munebasa mama. Vanenge vasingazivi mafesi acho kana una maimfanda vanofanira kusa pafest. Aiwa ndakatogwadziwa kuti ndakatonzi mina mecho pakusechesera kwanzi Sharon kona pakanzi apa mene chochichi ndakatonyatsonyorwa full name
Sharon Manjira. Ndakatonzwa kakodo kati kwaakasiyire mutupo neadresi kuti PO box nyika pagutu. Sharon wopagutu. Sharon wokwanyika zvokode mwari handikunyembera musiwo zvopera ungandisire nokwanyika usakakwana wandi Sharon wokwanyika kuna Sharon wokwani pana Sharon mwana wokumba kwavo pamwe hakuna zvakadero. I think I was just being petty though. I think I was petty because up non ndakazvifunga ndotoseka kuti why was I angry kuti ndakasevwa ndakanefull name rangu. That's my name. Exactly. But I didn't want it to be said like that. amaisoro ndimi type dzinotsamwa dzodimbura makumbo segurwe. Ndezvekare dzotadza kufamba dzozozvifunga kuti ko makumbo ndaisepi. Haiwa kare chaiko unongonyarirawo inda. Unongonyarirawo inda. Taura hako. The flow changu ndakuda enda live yangu. The flow naMzambia wake. Mzambia uchaundurwa kana uchishandisirwa zita rekuti Muzambia tokuundura. Kuinda chiti kudaka hanzwi. Share wachikudini? Ndakuenda live yangu bye. Alright, tiri ongondisvitsirawo shoko namanjenje kuti mari yangu ndikukira. Handiti sekuru vati vari kukupa here? Sekuru ipei mari yacho. Sekuru ina asati vasvitsa mari yacho. Sekuru ipeiwo kadhe flow mari yake 2 kg